biggest risk rasana zvakare vakudzoka manje ndavana furaombe vasikana 2 waimhanya vasikana yavo ine gambutsu maise nafanira kusvika inomuslide nemagambutsu kumoti vana kuti vhiri ndingabakiwa ravabata munomesa uri tu raya nawo polisi so naona mesa chikumbira maoko achiri pamaruwa icho maise but manje hey, what's good YouTube? It's your boy Place. That's good and damn big another banger. So yeah guys, ndinoona wanakuona comment section wachiti bro tibatsire kuya kujosa bro tirakuya kujosa tiratsvaka mabasa bro kuzimkurwadza bro this and that amana ndirakukuudzai kuti come to South Africa at your own risk. So let me tell you my story. Let me tell you how did I end up here in South Africa? Right. Magaro. Okay. So guys, this is what happened. So ndakauya kuno South Africa. Tongoti amayeza anabasa gore ndakauya mashia zvabasa but okay, ngengokudzemira ndakaita. So ndapedza kunyora form 4 yangu then right ini kuchikoro handingati ndandodofo handingadegona but ndaiziva kuti masubjects ndaimiramira plus paform 4 pacho nepapo ndakatopasa po then form 1 to form 4 nanditori border torichi nditori kwamuriwa kunonzi kuchildren's school kwamuriwa then A level ndicho ndinoenda kunonzi kuSt Peters kubatana iri kuMafields. Then patatonoita form 5 yangu zvakanaka patatonoita form 6 then paranda pa second term pa form 6 takutoenda ku third term unonyora hameno zvangu ndibata ngati ana bra me I want to be a hustler indira ku hustler izvo chikoro zvasikunishandira izvo because what am I going to do ndakapedza chikoro ndongoramba ndakachikora pa 10 of which ndikutotambisa nguva handina like nguva yedu kutambisa kuenda kuchikoro kai kundahamba hustler zvangu watifi ndakaenda mastreets ndakatsvaga mari kwatifi ndakatanga kungoita something chinani hasori nani. Then I started doing my dues ekutengesa mota like nandiri munhu ainzi musondosi amusanonga sondosi mara anaye ekuti you're selling your car mota yako iri kutengesa ne4,000 so semunhu aiswera pa WhatsApp semunhu aiswera pa Facebook semunhu aiswera pachi ndaiposta mota dzimamarketplace ndoti mota yekuita kana 6,000 kana chii saka takatanga kuwana zvima-US zvimachichichi hapana chiri ku-A-level tiri plus tiforwa namaclients nemachichichichi then mara aingoti no you know kuti wakatesta mari kwasila unopedzera waita se watonoti hapana apa inini I should continue doing my hustles because unotoona my hustles they are paying better and wakatesta mari kwasila haumbofora kuisiya mari then patatozoza no ena handimwa chadi A-level because ndiri kutambisa nguva ndaita history FRS neshona then ndatanga kuremera futi kuti after A-level I have to go to university ndonoita futi dzimwe 4 years of which panguva ndakatoenda ku-A-level yavo vamwe vandakadzidza navo kuti ndakanga watori mari yekutohasla vamwe vanga kutoenda kumabasa vamwe vanga kutoita zvemamainzi vamwe vanga kutoita chichichichi handingati pressure from others yakasiri pressure but ini pache zvangu ndakatosogara pasi ndakazviudza ndikangati inini A-level ndiri kuendera pressure ndinoimpresa mubereki wachifi ndakanyorwa mahustles then mahustles angu emota akatachabuda ndichiona zvimari ndichingobata zvimari ndichimbopfachira tichidya mabhawa kwese kunana holies kunana zindoga kwese ndaienda nefesi wangu bcause ndanefesi wangu waita zvekutengesa mota right so then vandazoti madhues emota aya ndanoita nawo bcause kwanguri kungowanawo zvidzumudzumu bcause dhire kunongerera vanhu vakawanda uyo aposta mota yake upo munhu anomupostira postawo iritoriwo mota yake ndoita ndoipostawo zvakare so crisis yakapedzera yakuitika manje ndeyekuti pakuita mashares apakapedzera pane politics pakuti mota yakanzi 4,000 then mumwe waito 4.5 dhiri yaipedzera ravanhu 20 wapedzera kuona masina basa kana 200 years kana 100 years they were like I know I have to stop this but these are expensive nepadara but sometimes unoitwa subsidy chikonzi yotora mari yako dzimwe mari dzachena dzotozobuda takatozodzifara kuti machi it's okay then pandaita madeals aya I managed to take passport ndasvika passport yangu I remember it was 120 US then chimwana anotenga kuti Samsung boxed phone that was my first time to buy a boxed phone because pevadesi sana ndiboda taingoti amafoni emunhu anangachinja foni ari kumba ngoti chitora foni yeushansira chitora foni yeshansira then ndachinja foni njiva ndaita se ndatenga box phone Samsung F13
yakatofanana ne-A13 phone but iri more advanced kushanda than A13. I think ndakaitenga 140 or 160, I don't remember, but yeah, then vakatopunza mari yangu itori kuma 300 something, I don't know. Then ndichibva ndahasla mari basi, ndichibva ndabata achazivi ku 100 something, but ndomara nataka kubata yebhasi yekuya kuSouth Africa kuno. But the crisis manje yange apa kuti ndikuenda kuSouth Africa kunani, uzoti kuSouth Africa kuno mukunonetsa. That's why vazhinji vanyombongoti bro ndakuya kuSouth Africa, they said that bro une pekusvikira here ndonye yekutanga. Muno muchechi 2 muSouth Africa munodhura kuti uchengete munhu asiri kushanda, ndochechi 3. Chechi I mean ndochechi 2 ne ndochechi 3. Chechi 4 mabasa muSouth Africa amuna mabasa muSouth Africa asobatika. In fact amutorina mabasa muSouth Africa. Then so but manje that's the option. I do option because when I know my family issues therefore I'm going to go South Africa. That I know I have to go South Africa. I don't know. So that I'm done with this. So when I face my bus, I don't know where to go. But I think what I don't say about both in face my bus is here. I think when I don't go to bus this side, so I come on there, man, I don't shaka my customers in bus. But I had to go back there, I send a key. Don't go to watch it when I South Africa go. Just kino I buy, but I go around and as one bus. I don't believe it. What I'm going to do so that. But I was not paying a woman that I don't die of face. I don't trust the other near Pero. Then luckily, sekuru wangu ini natadza mai wangu yakabvayo kuZimbabwe. Then nevaifara kudzokera kuSouth Africa kuno. Yes, I think in 3 days time. Akule madi, ndoita chi South Africa ravasla that I shut him for now. Iyo kana kuti South Africa, ndongoti ndikuenda nemuzukuru wangu holiday. Nekuti kuSouth Africa mabasa hakuna. South Africa kuri kurwadza. Handishe moyo rangoti amudara nopengo. Kana kuSouth Africa kurwadza, iya ari kudzoka kuZimbabwe kuno agara kuno. Itangotambara dzibodza aungati kuZimbabwe kuri nani kaushindudza izvozvo kuSouth Africa. Come back to Zimbabwe, tione chete kuti kuzvishuwa kuSouth Africa kurwadza. Then mandira sipa pa. But to I shot him to buy. Fast, jump, the balance of Madzam. Hutu, Tierra Shika. But that's it. But I don't know about the port. Tabawa about the Zimbabwe. In passport, I think that was not my first time to cross the border, but recently, I think 1 week later, like past week, I another box Zambia. There are both wrong with this truck driver. So, Jinemari ndinopiwa nechichi nekusangana kunonzi kuKafu kuZambia. So apana asi unyazovhunduka hangu, but Zambia inonyazonaka zvekuti ungatoti unopinda border. But I was very excited zvekuti ndangoti ndakutosiya Zimbabwe ya. Like andikunyepera mana ndo one of my moments akandifadza muupenyu hwangu zvekuti takanyazofila ndiri kufara mukomana repi. Tionera Zimbabwe. Boom nakulesi. But my roadboat. Boom. Roadboat wasunga manera noma 8 nebus. Bam, zuwe zachifamba boom chichi bed bridge. Nkomana papa passport lapina fence welcome South Africa. Here Josa. And now my post status. Post. Ndawa South Africa. So ndasvika manera nobuka lonzi ku Midrand, ndakasvika Joburg. Ndabuka lonzi ku Midrand. Vanetwa Uber nemboiziye Uber saka driver china zese muri pana saka kumbaro kuziya se lero ndishoka kaini vanasvika vabva kunonzi kuBoxburg North kuJoburg takagara muBoxburg mamwe mina mangwana kwaedza nditoona mashops machinzvimbo yachinja Joburg is a very beautiful place. I don't know like South Cape Town yakanaka zvaive dzimwe nzvimbo but Joburg everywhere is beautiful. Because I don't know if I'm going to like young people when I do one when I go shop, but Joburg is very beautiful. The Garabeva. So 2-3 days, which you know, 1 week, 2 weeks. 2 weeks. But you know what the girls will get again. I don't know the girls talk about. Okay. But I'm actually 1 kilometer away from home. We don't remember what happened. Can I have a CV? They don't go on my bus and check exams that I am not there and and the Wunya Peramana Dakachaka Basa. 1 week, 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks, 5 weeks, 6 weeks. 1 month. Hit 1 month and I want a basa. Shit. And man, there was a pressure. Man, you know, Tanga should go wrong. Amana Apanaka Baisa. Apanaka Buka 11, Nabuka Skoro. Abaneta the prodigal, Sachi, Magical Magic to Yasi.
todzokera kumba ndorega but ndio upenyu hwacho nikusimbisa ngula ashinga mbona zvinobuda shinga zvinoita 1 week yakapera 1 month 2 months 3 months 4 months 5 months 6 months apa mana andiri kunyepera mana ndambomurelaxa mwana ndakula relaxa mwana sawa zvinoita then manje unozotanga manje kuchita pressure kuti panapa ndiri kudya chikafu chevanhu pamba pavanhu even though vengera hama yangu chaicho atodza mumongo ndikudya chikafu auzozivi kuti vanhu vari kufara here havasi kufara here but kule hangu handifunga kuti vaimwandirasa suppose blood kule chacho but pressure kuti wakangogara pamba unofila bed zokadya chikafu unonongobutsa vanhu budget because you are useless papepapo pana zvauri kuita bradikana everyday chimukira utsvaka basa apana ndi munhu asingabe kuchechi kana amutanga umbodage mbuzama ndochechi takakwenda kuFM Boxburg yenda ndinamata ndichitsanya chose but ndinozoti kana uri desperate nebasa unongongozama so uwana gangster rako kwa kutsanya haunenge wangozama zvisese ndemuritso but zvinoshanda then one day manje vazo ndabuda niti masivi twangu kutsvaga uchi basa ndaenda kunonzi kuEastern Mall ndikufamba muna North Road okay ndotsvaga basa ndikufamba kuEastern Mall kakwe then vandapinda pavanana vanonzi pasiti iyo kana masivi hapana basa vanaona restaurant yakanzi bar ndaenda pane pamwe mukawashi patown vandatsvaga basa hapana basa vandasvika parestaurant yakanzi barbecue grill iko kuJoburg svika koko ndotsvaga basa timawaita tatiri pakutora wangu ndinyanya vandazonzi nemumwe wanga padhoo acoincide this man ndaronzwa wangu kuti accent ndiye muzimba but mazimba anonetsa vanatoti okay thank you vanatoita se vanatogara pamatebo vakadizwa murungu aitenge mupakistan ndolo muindian here vanhu ava but moketa vanhu ava netuma totenge tumazunda like vachichengetwa rumba rasora rundo razvaita munene vatondi sit there what's your name so my name is Praise this and that so how old are you vanatonyepa makore ne5 boss face yangu inotenge munhu boss people what you don't know is inini face yangu ndotenge munhu mukuru but I am very young than makore angu anoto expect vanhu vakawanda ndakasira pandakamunyepera makore ati ndatomunyepera makore anenge atoti 5 years kumberi it's okay I am very young boy okay but no problem vasamanye manager angari papa angari muZimbabwe nanga atuma managers now iye atingi Pakistan atingi muZimbabwe manager angari pa muZimbabwe vadezi wa Jethro look at this young man chulese mukati mawaiters hanzi unogona zvipi utanyepo ini ndiri chef ndinobika ndinofraya everything ndogona ndakatoshanda chichichichi ndatombori grilla chichichichi badezi anonzi Jethro hanzi amukati mawaiters wangomana so ifomere panapa itrousers rekaki neair force white nemajezi eblack nemashirts white tanga mangwana amanaka andiri kunyepera kumana ndakafara kumana ndakafara aiwa in fact that was my first job yakarere kunonzi kuEastern Mall mukawashi saka yakasi kawashi tinogeza mota yange kawashi kuti mune makapaka vanhu memani isusu toti mota yakanopaka unosvika uona kuti hello how are you so my name is Praise waimhanyisa mota yakapinda mudhoko waimhanyisa nayo mota wemhanyisa unosvika upaka munhu unopapepaka kuti pake apo unoti so my name is Praise I want to clean your car saka mamwe sabhuti chimwe because mune mamwe futi maZimbabwe muzoshandira Zimbabwe unonetsa wana mune mamwe maZimbabwe arimo futi moyo mukawa chimwe maitonga aingotorwa mota mamwe South Africa this is my customer this is saka ngosana send ngadayo marasiya that was my first job musona wana basa ndakafara futi foda kubo ndawana basa vanazonzi kurudwa t-shirt blue navy blue ndibva ndatenga t-shirt navy blue golf t-shirt mhanya bva ndatonokwira t-shirt even vanatomhanya vadasi rinotenga t-shirt navy blue ndatokuringa ndatofonera ndare ndakafonera tisendiwo mari nditenga t-shirt navy blue t-shirt yaya barabaya kubazi mangwana waitorora svika paipa ndikuti ndaifunga pakubasanya ndiraunhu akangomira mumwe vachidirecta mota vanatoti basa rikawashike vandamopusha ngono nonzungu but vanopana basa vandasiya maito patakazora basa rekuweta kakwe ramaenda sana mari momuzi yangu yanga nitumira tumari kuti ona passport yako yakuofasiti yake kuwedzera matezi ndiwedzeresa matezi mari aya patatomhanya kuchi pepo tenga uniform
Panatokuita kugazi yangu kwa sakwazi kudo aslam. Panatomanya ndagaza chifeka aslam. Ndagaza chifeka aslam neje. Ndasama kwa ngozomlo chi aslam wana permit kutupinde basa. Mangwana makuseri patatodzoka chi kwekwe takatanga kusvika reso ndevhura kuma2 kuma8 ndatuopo. Ndakudya ndita senza rakatoputisa. Ndasvika papai. Dhote ndaswera zvese ndevhura. Apo ndongoshinyara kakafizde pabasa ndoita se mana ndikunyepera ma terms and conditions pabasa pangasomira mushi. Pabasa penzi tandiri ma waiters andira. Pabasa penzi no pay. Ma waiters apuwe pay ndochekutanga. Chechi 2 wainzi unofanira kusiya 50 rand inonzi damage fee. Apa unacho nokwa damage. But samanje chechi 4 manje roza chikuti pabasa apa painyorwa exam every week. Penzi pakanyorwa pakaiswa every week penzi unofanira kuchiziya menu nemusoro yechichwa. Menu unofanira kuziya nemusoro unyora exam. Wakafoira au save ma tables kwa pass exam. So manager akatombona utsinye I think anobvira ndakapasa exam. Ndayongozi iwe urirana uri kubatsira mama waiters. Ndatanga umhanye ndimboita chimbobiriza chita sepepe. Vanoti hapana pandongo wana mabhosi epedza kuma 12 hapana mari ndongokwanisa mari yeuber pana ndosarasana 10 randimbowe ancho ndasiya futi. That was my second job. Rekutanga ikawachira nendangu ita dzinge 1-2 weeks. Apa manje chainyaya kuti rodzo ndaitya kusiya basa. Ndakasiya basa uzivhurwa unoswera padeni. Pandisambobvunzwa baba kuti ungoona kuti ndaswera padeni pana zvibudi ndingoswera ndingoona TV ndingoswera ndingodya padeni. Zvibudi I have to do something. Vandasiya futi kana ndingazvikwanise. Ndangoriska. Ndakusiyeni kulezi. Apana mabasa anoshandwa unoshinga mfano. Mai kulezi ndingazvigone. Bye. Vandasiya. Ndanga futi kufamba ma CVs. Mari ndakapinda ma CV nonozwana ma 3000 rand. Ndichigona ndapinda ma CV every day. Ndakasvika to next time nje kuti ndakaita desperate zvekuti ndanda kufamba makambani nene ndokumbira kushanda pana mahara muri basa rokudzidzisa because kule yangu engineer. Yanga nditsvagira futi kokutrainisa kuti ndiwe engineer. Yokugadzira yokuvesa sipi dzaidzechitichi makambani asingatamiri achangotsvaga mafama mbozaigara muzvema industries painzi padhuze padhanso wati naye mutokumbira kuti so paindustry memundidzidzisa vanokanika mota kana for 3 months adzimahara mondidzidzisa just for free. Naye munokumbira mundidzidzisa kuita zvesimbi izvi naye vandashaya futi akati pana manje mind yekudzokera kumusha nge kuti chiringa manje pfungwa dzangu kuti bro you have to go back home. Awasiya mudzimisi kufara umusha. Then pepe manadza ngerami ndichifamba kana pasivi ndatora ndaifamba dzinenge 10 kilometers netsoka every day. Ndakufamba kubva kuBoxburg kuenda kunonzi Pomona netsoka chifambira freeway. Zvonditeka ndakudzoka ndakaita Uber ndafonera kukazi ndaita Uber ndipewo mari yobhadhara Uber ndamari ndafambiswa mumwe fesa anondijabisa so ndakafamba nditsvaka mabasa. Ndauze ndakaenda ndine Air Force 1 nayo bhusa ndakatakura kangoka Jordan apa bhutsu yakasvika pakupera mambona Air Force kusvika isina air yangosara kaforce chete ndozvakaitika mabhutsu ndati pandoita seko pana samanje wadi ndichingofamba zvangu ndipindawo makawashis just se bhutsu ndowangara mabasa akasara bai makawashis pepe apply pamwe kuti pano padiwa kuti mapepa permit cheche nani nacho chaslamira chabhutsu ndakazochitora basa rako ranonzi nemumwe fesa ngari papo mangari maZimbabwe kuti uri musimba wewe ndiri kumusha alright. Baba pia kuna shukuta na kwenda na basa. Ahora bo inoona manager. Kama manager karapo kashukuzuka papa na manager kamkalati. My name is Praise. I was looking for job. This that. Ndizima zozo ndakatupurinda to machisi ma qualifications. Azvishandi chikora china basa zvogaruka marambo ndikunyepera chikora china tiri. Asvika pai. Mazonzo inoona mutaro na manager. Ari movia ngara manager kuti panoita. Because papa ni garage, papa pa total one. So papa ni manager kai manager ku filling station. Because filling station ndichi nevanhu tiri kuziva manager kwangu negaraji rematools like kunogona toti garaji safe station yefuel tiri kuzita redu nemaspana so chachakabata nachichiwarehouse kuseri kwawo newarehouse ndowawo nekawash nechemaspana icho tokwai manager kuti ndodara chi mukarato asvika madi how you say good chichi baba say my name is Praise, I'm looking for job this and that and une CV une aslam alright asiya tozokufonera ndinoudza sabanya vanhu zvinoti varitoda munhu because vainzi vamida munhu munotaura vanditi shamwari waone basa amana nebasa chi handakuwana mana but ndaonzizokufonera uchavapuresa mangwana udzoke mangwana chichiramba ukarese wakavapuresa it's okay boys ayosepepaya vanabai padheni ndichikodhautira vandovawane basa ndafonera kuti mwe fesa ndakatona namba dzake vaitafike papo wadiwamo kanzi ana asi ndiri ofisha mabhadzokera ukasi ikoko
chwana toza kumwe feso wangu inzi beni wane tsvaka nebasa kuti anga kusimba so nanda wano because feso mwana ndakamita inzi beni yega ndakatsvaka basa pa shop aishanda wadiwa aishanda pa pot shop intengesa masine wane une mpedha wakwasakara unotengeseka wana chicha wasado uchitengeseka uchizotengwa nevamwe patonditi ashamwari ini ndanga chikoro panapa chi ndotoshandira murungu wangu panapa nditoro muzimba saka ndototsvaka basa rana asingasi ndibhadhara saka mfeso wangu azondibaya kuti bandipusha kuti si ndinotsvaka kuti basa kumoka kwe pandasvika paipa ndanoti madii ndandakaneziva paipa totsvanga basa nyembe zosirisa zvoinipisa hanzi okay kwensi timu rukawashi ndazopinda basa panapa saka mfeso wangu akamira chikadhisira ndatobuwevhoti asha baya padhenda kutosara pabasa dainoda kutochukucha mota nditomhanya mota kuona aikazvo zvotovamba vanhu manje pabasa vapo masina mari kuti pabasa vawepo 100 rand per day which is something like 5 years a day equivalent to 5 years saka ipo ka 5 dollars ke vafanira futi kukwira paifa venge rokindiseza but 5 kilometers papadhena dzimwe dzenguva teunozobva kwaita kuti akalete unongosvika kobata vanhu akwaisa batwa zvokudaro jobhe kwanegara bareka se dzimwe dzenguva ndaizokwira makombi ndaizokwira makombi dzimwe dzenguva ndaifamba because ndaitya futi kwira makombi because ndaisangona language kupanika saka ndaizodzimwe dzenguva kufamba kunani but mari yese pera kumwedzi yaita 2400 rands 2400 rands bareka se baba nambopusha paipa saka taipiwa pay every Friday, every Saturday. Yeah, we have something like 500 rand. So I type every Sunday. I say, but then weekly to Tanga Sunday. Then weekly to Tanga Sunday. Roti Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Top our pay. Ne? I type our pay every Friday. 600 rand to 500 rand. Just remember. Then you 1 day off for our to I will type our pay every Sunday. Ne? Then during the week, we only 1 day off for our so I only off Monday. So it's Sunday. Waiti Sunday ndika kwati Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Opo off every Friday yo. Then unenge une 1 day off rako chinzi week redo tanga sana. Sana kwa 500 rand every month. Na yose baba namupusha badazoda zvangu irwadzeni. So manje zvinoita mwari manje. Tiri pabasa pa 1 day manje. Pakauya mumwe mudhara so. Kakula kakachingosirisa kakula. Kaswira kagara pakawashwedzode akule vanhu vakabaya vanakatinda kule maita sei anzi ndichi ndire munhu wandira kusangana naye ndafonera kuti arafanira kuzotora manje aita sei achabati foni asina mari foni arazama bata munhu afanira kusangana kulezewa kuti iyo wadii kulezewa kwamba panapa wakakumira dhonde kuita sei muna imwe ndiri kuya aswenda dzinge 2 hours kule yacho ndatoita sei vanatombo waita tena chipona chima check up chira sese pepa vakagara pepa then mweya pazofonera ndasvika uri kupi ndamutsanangurira akaisa numwe pakuona apa chichichi ndopandikawashi uri pana maindi munanga road rent fontaine kasingakanganisi ndopatirira ndode dzikanawo nje kusasi kuno kutaxirem madera sepepa padaperekedza kulezoya I think kulezoya wakatongotumwa namwara padaperekedza kulezoya ndakudzoka manje ndavandavhura hope samai ndiri murodi mangudzoka ndakasangana nevasikana 2 vaimhanya vasikana yavo apapolisi etera mumashure kune police so I think I'm about something like 100 meters from G pakawash panoshanda then yeah I think that's something like 100 meters pakawash panoshanda ni vasana yaro kumhanya towards wachira pandapika mazigambutsu echibash keshe black vasana yaro kumhanya vari kutizisa sikana then irepa akwaiskwenda imhanya ke ndaito ndaizama vasana yabo ndichimbum bandipfura ine gambutsu maize sikora bada no maisa bana no dona tri bana mukandira pasi mutara ngachina bamanya chino wanyine kuloni kwenda kumo ndasvara swali no muslide na magambutsi kuboti tsere bana muti vhiri bati patsi bana mudorera madenga bakira bana wabata muno mesa uri tuona na police so kawashi bana ndikuserve station waranjiro naona mresa chikombera boko kwachiti pamaruwa icho maize bana manje hanya wenyezi zisito ndara sunzu ndabasa police labo it's okay sana ngo bango chapo kama ari ere but abadi yake sino fungo yangu yo saba fungo yangu inini ndaifunga pamwe chi vasikana varopa company boss pakawa shwere pega pengoro maredzi pachi service chete job yekuwaga ngoro maredzi ndozvo zvakaifunga dzangu but ndozvo zvaitika saka ndaifunga pamwe ndinomusimudziro boss ndiri pakambira ndisikochi pa service station ndito zvodira fuel boss waizo kukawa chidoko izosumudzirwa vanhu vachibiswa kawa vachiko service station vachiko kuti mushoma mama mune magenbine kubika makofi nechichichi according nemunhu wako nekusikopa tiu mutotal shop yaya asikana manje vanga vasinobira shop vasikana vaishandiswa nemanagerians kutengesa madrugs so vanhu vangaita se manga ari madrug dealer vanatobata vasikana varwa mapapa nepolisi vakabva mota
then vanasvika pabasa varadza mudhara mapisira panapa vana vamatengesa vachatodzoka chitokutsvaga ende munourayiwa muri kutoiswa pfuti shit hapana ndetadzungu panapa handazokuwara mugemu ndetadzunguka mukutengesa kapa hande mangosiyana nevanhu vavo ndinoona kama ndidya kangu kutopopota please unovaziira vanhu unovabatsire chi said that ndakutovhunzwa nevanhu vanisa kutondungana uita sei vanhu vanogara vari panapa vangara vachisungwa vachidzoka vanogona kutonyera polisi tomene zodzoka hapanapa ndakuwara kana watonyera polisi ndokudzoka chiurayiwa one time kapa bullet bwezeti pakawasha handi kunyepera ma ndakataka kusheka mana kuleza umboyeri chana chambobvirawo chichamboitika panapa but kuleza wangu ari munatutumwa namwari pananonza manager ini I'm not feeling comfortable ngeri panapa kawasha ndo basa mangwana kanzi ukaenda kumbosabva wadzoka bwaendera 2 shit ndoita sei panapa ananga takakura hara sisi toda kumbe unyepera mana hambe unyepera mana wadaita sei papa amana nangu irova para apo anangomira ndara delay wadiro then vanangomira chi I think mangwana achona aiwa ndasvika padheni mangwana ndodzokera basa ndakutya ndaraunga sama ndaraunga ndo matracks anga kuno kutebeni nganga ndotobva tebeni nacho jobe kuti ava ichi kuZimbabwe unobaya koko vanaita sei papa vanati kulezi ini ndatikwenda basa mangwana ndaumira ndara pano sikosera mangwana ndotora mabhegi awo tese tobaya kuZimbabwe haizvo South Africa zvese zvondiramba anakuleza hachi bowe chichi kuleza amwe munhu andinenge ane doro tatofara taimwa tese doro musati Friday vana tatapawa kapeke doro twapewa kamari kangu takurobaya noteka kabhondo nakulenga nakule nandimbonomwe ndikaupedzera ati bone kaza amai ndiri mugroup inonzi kimetanake pamakango vakanzi natanaka atora munhu ari padhuze Cape Town izveso arotanga basa mangwana arotanga kutoshanda vanamureplya inbox kuita sei ini ndichi ndinotora basa ini ndinotogona ndinotoshanda muresorent ndinotora basa maiziva anzi asha paroda munhu ari lokari munhu ari muCape Town muno kasha ini ndinotoya izveso mangwana makusende ndatopo amana that was the biggest risk rasana mboita mulife mangu biggest risk imagine anakimetanaka nasana mboaona anan amara namboziya Cape Town asana mbokuya Cape Town asana like 1000 kilometers or something mbojobe dereba vanatoita sei vanatu ka 500 kangana sana kumbomwe plus mudhara mana ndari nitumiwo mari ndiri kwanda kubaya Cape Town doro risk mudhara wa munhu anongosapotoka apo mudhara aisinyaya warikarira chi kanga 500 kana chi then aramukadzi kana chi pa and andikunyepera mana sometimes you have to risk it to get the biscuit in life ndakariska from Joburg to Cape Town ndichinoona mastrangers zvinhu mensana musvika ndakaona mukoma wangu akunoko bata bhazi yangu bhazi madi ndokuya kuno kujoza svika batonotora Belleville Cape Town ndakutonosangana nani ndakutosangana natanaka mangwani mdara ndatokuonai andikunyeba I was a very very big fan ndoti vanhu ndakwaona vane mulife wavo vanhu ndakusangana navo ndatokuonai mdara ndini mudhara kuti vere tomuona handine wangu wadii boyera hamireyo ndatasi bayo chigraph mdara ndowamye mishanda panamba mbiresesireka and ndakutoona imu saka panapa totambira mari andakaudzwe papo ndakabatanidza mapei yangu yandaishanda ndiri kuwaita nepei yangu yandakashanda makawasha ari 2 ndoitimes akandofuka ka 3 yange iri far much better kati manake kai then ndokuwana kwandakaita basa Cape Town muno but atoita 1 month training iwese so it took almost a year nditoshanda ndiri imomo and man, it was not easy man. It was very tough man. But yeah, I should thank God with ndakadomba but ndatova dhuze ndikuta give up ndikudzokera kuZimbabwe ndatodzokera umusheni kuti haina hangu achete ndikazvigoni but I think kamudhara kakatumwa mabasa kwandaishande kaka I think sometimes ukabatsira vanhu you will be blessed by God because mudhara ndatenga taiva yangu chifura munhu ndosangana naye then ndiye akaziro ndisangana nemahwanitiza manejerienzani mazona because ndo zvakazonyanya kutrigger manje kuti aenda kuenda kumupa pana munhu ndakaudzwa ndadina kubasa then ndo mwana rakazoda basa kuno ndatoya kuno Cape Town boom ndatonopinda muCape Town ndatokwira 500 overnight travel pinda kuSouth Africa kuno ndozotanga wachitanga uchinja life yangu kuita ichinje sese tumato watangobatana uchita exposure uchilingo nevanhu tasese mabasa umapromise machi zvotonyanga kuti ndasiya basa kana dzingo basa ndese izvi ndiri munhu anotaura nevanhu ndakuziva vanhu vakawanda ndakwazotoona wadi ndabasa muripo basa kwakonzerese mazvona but kune vada kuSouth Africa chanoda kuti South Africa is not easy
South Africa izvo munofungira mama South Africa zvinhu zvakaoma zvinhu zvikurwadza South Africa hakuna mari infact vanhu vangoraramiswa nenyasha kuno ndezvemaconnection ndezvemalinks hakuna mari South Africa so kana unoda kuenda South Africa make sure kuti une hama make sure kuti une kwauri kusvikira because kuchengeta munhu kunodhura mari yenseketa kuno anodhura ma4,000 rands ende kuti hakuna munhu angade kuchengeta mahara South Africa kuno so yeah I think vada kuita conversation tsotsvanga mabasa I think mazvinzo uya South Africa at your own risk. South Africa is very very expensive. South Africa une mari yako pasaidi une chimari muhomwe kuti kana zvikaoma usape munhu mutora uchengeta kuti ndira kudzokera kumusha kana kuti akudzokese kumusha ukayo South Africa chengetwawo pamba pemunhu kana 1 month wone kutamba life yako. I think that's the story for today. So if you have watched till this end kana mudama my story time tinawo my heartbreaks machinji my interview more to come. Just comment down in the below. Just comment down below in the comment section. Tokuze my stories, tokuze everything that you wanna know about me, that you wanna know about you, that you wanna know about Tanaka. Every content I'm gonna do in the comment section. Tokupa is because Dimi one after the most support. Keto Boy is coming with it. So you guys, if you have watched this, thank you for watching. Please like, comment, subscribe, share. Jesse. Iwe John Google Peace out.